Right. Nezuro Vice President Constantine Chiwenga vakasvitsa 70 years. And personally inini zvangu ndoda kuramba ndichingoti happy birthday comrade, happy birthday the retired general. Aiwa ndo machef manyama. But that is not the reason why I'm here. Ndingori panapa because of the sweetest birthday message yakaiswa na Mai Chiwenga. Pane mashoko akazotaurwa imomo. Ndo andafambira panapa mune that sweetest message. Pese panotaurwa nevanhu hanzi batai manzwika, munzwa kuti zvii zviri kutaurwa. Even panonetsana vanhu paya endai munoteerera word by word. Panonetsana even mukadzi nemurume chaipo, endai munogara pasi munoteerera futi kuti zvii zviri kutaurwa, nekuti muchanzwa zvinhu zvakawanda zvinenge zvakutaurwa ipapo. Now message yanga iri kupa kuti happy birthday chef Muntu wami, I've seen you grow to become a great statesman, a devoted Christian, a committed husband, a loving father and grandfather. May the Almighty God continue to guide and protect you. May the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May you see the goodness of the Lord in the land of the living. May those who plot against you, their evil schemes never succeed. Wapanzwa. Make sure wapanzwa papa. May 1,000 fall at your side and then 1,000 at your right. But it shall not come near you, because we know that in all things God work for good for those who love him, who have been called according to his purpose. I wish you many more years, because the Bible says, with long life I will satisfy him and show him my salvation. That's the message from Mini Baloi, uyo anova mukadzi wacho. But guys, inini ndakuudza ndati ndine zvandaita sei, zvandaita kuti ndifambire nyaya, because haina ndingotaureni. Yes, the message is sweet, but mukati memessage mune message iri sweeter yaita kuti ndinge ndichase ndiri panapa. May those who plot against you, their evil schemes never succeed. Ndivanani vari kunzi akwana inini zvangu nyaya dzine chitodzida panapa panyaya iripo inini ndotoziva vanhu vanenge vachitoplot against him. Tagwirei is the guy anenge atori pafront. Why? Because ndiye handler waTemba Muliswa. Temba Muliswa anenge achipuwa mari koko atanga general zvakazodaidzwa nevamwewo vanenge vachingotaurawo kwanenge vasina kuzwera, nevamwe vanenge vachingotaurawo nemunhu ari kutodzidzira kutaura nyaya idzi unotomunzwa kutoti because you mimi mukazodai. Guys, akomanaka regerai zvenyu munokwara. Inyaya yekuti munenge muchida kunosaiza munhu because anenge akanyarara, but ndoziva kuti rimwe gore kana kuti rimwe day kuchabowa benzi. I think ipapo ndatotaura zvakakwana zvakawanda ipapo. Moudzana ikoko kuti ndo nyaya iripo. But anyway, ndiri kungoti happy birthday kuna retired general sekutaura kwandazviita. So kana iwewe uri one of his staunch supporter, chingonyora kuti happy birthday in the comment section. Tosangana imomo. Ende nhasi ndinge ndichipindura macomments ese. Ende ubva wandiudza kuti uri kuona uri kupi. Where are you watching me from?